Guys, munoziva kuti kwakune imwe komiti ichiri kona iko zvino yevanhukadzi, madzitete ivavo vaigona kuvona mimba ine one hour. Ukaita nhumbu ine one hour vaiivona. Chihure chese chaiitika maraini vanochiziva vanhu ivavo. Vanoziva mwana wanhingi asi mwana wanhingi, mwana wanhingi ndowanhingi akaitwa musoko. Komiti iyoyo vavasingaiti zvemai iko zvino ka nyaya dzakadero dzinotaurwa kumahair saloon. Ivo vavasina hair saloon vanenge vakangosunga mazambi avo, pamwe vanonotsvaka zvavo huni vakaseparata. Pavanosangana ipapo, meeting dzavo vanosangana once in a while, but pavanosangana ipapo vanodigesta zvese. Zoom meeting yachona inenge yakaipa. Vanodigesta pangava patsime. Komiti iyoyo inoziva history yezvakaitika zvese muraini. Like I told you, komiti iyoyo inoziva nhumbu, mwana musikana akabviswa umhandara, vaitoziva within. Ah, vanhu vaya vanga vakaipa ivavo, vanonga chiita saka komiti iyoyo haiko. Zvino vanhu vari dangerous ndevemasaluni. Ukaona marriage yako ikasurvive, vanhu vemusaluni yakasimba. Hakuna chinoitika muraini, maboyfriends, magirlfriends, masmall house. Kana uchida kungoziva kuti nhingi wako anani, inda musaluni, usvike vatuke kuti muri mahure mesemi, mukundwa nemukadzi wangu. Kana uchida kuziva kuti mukadzi wako anoita nezvei, anohura nani, tuka vanhu vemusaluni. Ngosvika musaluni, muri mahure mesemi, mukadzi wangu ndiye munhu. Unoenda kumba wane information yako. Ah, musaluni vachiruka zvima one one zviya kudai, one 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 one, vanotaura mufundisi, vagotaura muhedhen, vagopesa vataura ng'ombe dzekwenyu, vagopesa vadzoka futi kuna sekuru. Panonopera kurukwa ka, unenge wadova neexperience yekunyeya newevo, zvokuti unobva ipapo une database. Ende ukaita mistake, murume wako akadarika nepedo nepari kurukwa misoro, iwe uripo usina kuvavudza ndiye murume wako, unomuramba iwe, unomuramba. Kumasaluni ndokuti kana uchitosvika ka, wotogara vaudza kuti murume wangu achavuya pano. Ende make sure murume wako zveshuwa. Kana uri girlfriend, small house, unozviparira. Achiri kuro kototi uyo ari kuuya wemurume wangu uyo, kuitira kuti vasabvendenyura dzimwe nyaya. Makomiti wo haana kumira musha, haana kumira musha. Kumana rekedzai.